Kadenyu muri yeZimbabwe nhasi tadzoka futi kuchirongwa Beyond Bus. Tina baba vari panapa anonzi baba. Baba munonzani baba makadi henyu? Inini ndinonzi kazi waye madzimai. Ini ndinonzi Mudhikoni Sansirai. Mudhikoni Sansirai. Wangu. Alright. Saka zvamunonzi Mudhikoni Sansirai, chechi yenyu ichechi ipi yamaipinda? Ini ndaibata ndiri kuSenta Ndioni. Senta Ndioni. Senta Ndioni ndiko sondora ndaibata ndiri roro madzimai. Oh. Alright. Saka imimi mujere makapinda nenhau yei futi. Ipapo rega ndipapatsanure munhu waMwari. Vanhu vakatanzi ini ndabata chibharo. Ofuchini handisi kuwirirana nazvo kunzi ndabata chibharo, ndanzi munhu waMwari abata chibharo. Saka ndingati ndo nyaya iri yakandiwinza muno zvikanzi iwe wabata chibharo mwana ndarume. Saka mane makore mangani muri muno mujeri? Ndakapiwa 14 years. Ndakapiwa makore 14 zvikanzi uchange uchitora mutongo wako muno muchikurubhi. Saka apa ndakakwanisa kusvitsa, ndakashanda maviri. Saka tingati kwasara 12. Kwasara 12. 12. Alright. Saka imimi mwana wayo makabata chibharo, makamubata muchida here kana kuti maisada? Chii chakanyasoitika? Ndisipapatsanura ipo. Ndingatoti mweya wotsvina madzimai. Handingati inini ndakabata mweya. Handingati ndakabata mwana chibharo ini. Right. Saka imimi chinyatsotiudzai kuti chii chakanyasoitika, chii chakatora nzvimbo, chii chakanyasoitika pamuri kunzi makabata chibharo, chii chakanyasoitika? Regai nditsanangure ipapo madzimai. Regai ndipapatsanure kuti kana dare richinzwa Gabriel atitungamire madzimai. Muri kuona tiri panyaya iyoyo. Regai nditsanangure ndichiti pane vamwe madzimai vakasvika kumba kwandaigara kudombo chavo. Zvikanzi mwana ari kurwara, mwana aita dambudziko, pane chadzudza. Ndikati chii chadzudza? Zvikanzi mwana haasi kubata pamuviri. Mwana ava namakore ari mukati meimba yake yakarorewa, asi hapana pamuviri pakabata. Ndikati aiwa, izvo ngirozi yekumusoro Gabriela ndizvo zvaanogona kubata. Ndikati inini sekuchechi kwedu sekuona kwamunoita, isusu tainamata kuchechi ndiye nguo tsvuku. Alright. Zvino vasvika ndikati aiwa, iri dare tinofamba naro, harisi dare rinonetsa. Muri kuona mukati membiri yemweya mutsvene. Saka ipapo ndikati uyai nemwana nimushandire. Saka asvika mwana ndakamupa nhombo. Ndamupa mwana nhombo ndikati enda unoshandisa sezvizvizvi. Kana wageza nhombo, wageza muteuro, udzoke tichizokupa munamato wako wekunduso. Handiti maona. Zvino mwana akanouya, asvika paya. Asi mweya mutsvene wakati aiwa, chitarisa kaiwe Sansirai. Chienda pakati pemwana uyu. Pinda kanaye mumba yemukati. Mwana abate pamuviri apa. Kuzi dambudziko ranga riripo nderekuti murume wake waigara naye nechemari mwezuro ndiye anga asingabare. Handiti muri kuona. Saka inini ndikanzi namweya mutsvene, aiwa chimupa pamuviri pamweya mutsvene. Ndikashandisa mweya mutsvene. Mweya mutsvene ashandisa inini kuti iye akwanise kupa mwana pamuviri pake. Matauriro amaita inini handina kumanzwisisa. Mati mimi mweya mutsvene wakakutora wakapinza mimba yemukati, pinzai mwana mimba yemukati. Mweya mutsvene wakagara pandiri madzimai. Muri kunzwisisa? Mweya mutsvene wagara pandiri achitaura Mikaeri ari kumusoro. Zvikanzi aiwa, pinda nemwanasikana uyu muimba yemukati. Kana wapinda muimba yemukati achabata pamuviri. Nokuti murume wake wanga ari kugara naye panguva iyoyo anga asingakwanise kuti mwana uyu abare pamazuva ekurarama, pamazuva edu. Hamene kuti muri kundinzwa pambiri yemweya mutsvene? Asi ipapa panotinetseni kuti mweya mutsvene haangatomboitaure zvinhu zvakadaro ka. Anyway mukoma wangu, saka imi munefungidzire kuti muchabuda rini uye mune makore mangani? Kwasara sezvanambotaura kuti kwasara 10. Kwasara makore 10 ekuti mubude. Ekuti ndibude. Handiti maona. Kozi dzanga dziri 14. Actually dzaive dziri 18. Asi ndakazobvuzirwa dzimwe 4 nekuteerera zvikanzi aiwa naMajor Street iwewe tiri kuzona. Saka ipapo ndakaona kuti aiwa Gabriel atungamira. Saka izvozvo Alright. Saka imimi mukutoona nge musina mhosva here ipapa? Aiwa kamadzimai. Panyaya iyi handina mhosva nekuti nyaya yakaitwa namweya mutsvene. Inini hamungatongondibrema kaipapo. Handina mhosva yandakaita panyaya iyi. Handina mhosva kozi inini ndakangoita kubata kwemweya mutsvene. Zvanga zvatsanangurwa namweya mutsvene kuti ndiite ndizvo zvinhu zvandakaita nechemari mwezuro.
kuti pawanike kundiso mukurarama. Saka zvakaoma chokwadi. Saka asi mimi amupengere mimi. Njere dzenyu dzinonyatsoita kwazvo here. Manje kana makutaura musikana ka wada kutorana namhemherero manje. Wada kutorana nemhemherero kuzi haungandibvunze mubvunzo wakadaro pano apa. Handiri kuona. Tinototadza kutowirirana zvaizvezvi ndinochipwanya pwanya.